akabatana nemukadzi wake wechi2 mainini. Ndodaira kuti mainini mukadzi waCharles Timburwa nhasi auya. Then uyu watokubirwa ari wekubudira wacho riri aripo, right? Then mainini yokuzi ndiye akauraya uripi ngeupi mainini wacho? Right. Nyaya yakapera pekuti ini mai mamurwara ndiri maini nani vakavarenya panapa mai kuwenyuva mai kuru mukadzi waCharles mukuru ndobva abuda pamwana uyu, ndobva abuda pamwana uyu, ndobva ati imimi naCharles ndimi makabatsirana kuuraya mukadzi iri kunyanga. Ndakabatsira uraya. Imini naCharles makabatsirana kuuraya mukadzi waCharles mukuru. Ndakabatsira sei? Makazi vakamupa chikafu. Paakarwara aibva azoenda kwakaenda kwakafira kugonda. Charles haana kuonesa, hamuna kumuteera, akamuteerwa Charles. Charles akaenda nemukadzi kwakaenda ari wega akazouya naye. Saka imini takati aiwa kana amburipo zviri mupenyu munai muchiziva nyaya yenyu muzvirambira kana kuzvibvumira nyaya yenyu. Yes. Saka tatenda kuti mauri. Right. Uyu taiita sei zviya kuti auye? Doti Charles na Miriam wadoenda nene Nyafaro. Uripo kare? Wasvika nene Nyafaro kuna mai wacho Mafungai Mabvudza. Wadosvika waibika sadza rawo nehuku. Mafungai waikwesha vanhu Choma ari mukuru weBhonagese. Waibatsira vanhu Bhonagese uku. Kana ndiri unyepa waibva wanditaurira kuti ndiri kunyepa. Uri unyepa? Waibva wapika sadza rawo nehuku. Waibva wandipa sadza nehuku. Ndadzoka ndibva kuti zvandayezvizva ndichararamiba. Ndadzoka ndinotaurira baba vomutsa 1996 nditaurira baba vomutsaini. Baba vomutsaini mwandichararamiba Nyafaro yokwandabva. Ndatuparara ine. Ndidoenda Greymondi. Wandiendesa kuhospitari. Ndidosvika ndibva ndaparara. Ndimbomira madziso angu yadovhurika nemuromo wangu uyu nditi wabereki wangu waiuya ndichapandiwa. Waiongorora kuti chiinyi. Zvino wadoya wainditora kumochari. Ndibva ndaendeswa kumba ndiokoikwa. Maizwa here? Ndino zvakaitika here? Andika kutamba. Pamusoro ishangamiri. Inini ndakarohwa naBaba Timburwa. Ndarohwa naBaba Timburwa mai guru Tracy ndakagara naye ari live ari mupenyu. Ndini Miriam Mabvudza. Ndakagara namai guru ari mupenyu. Mai guru ndikaenda naye kwaHonde kwaMutete kwaTete Mutete. Ndabva ikoko mai guru vandana naye kuNyafaro. Takambogara pamba tazoenda kuNyafaro. Tabva kuNyafaro takaenda kuClermont. Mai guru inoenda kuti mai nini miri yangu inondirwadza. Ndakatanga kurwara ndina lizi mumaoko. Number 2 yangu ndio ndakatanga kurwara ndinaye. Achintaura kutobhuya semai guru namai nini. Kati mai guru kanze samiri yangu mai nini aishadini ba. Aiwa ibata kuti pakubvira ndichina lizi ndipo ndakatanga kurwara. Ini baba akataura kuti ada kuroora mai nini ndakatofara kuti aita hake kuti tinenge takubatsirana tirwa iri. Ndakati alright mai guru. Asi nini chamboramba ndiri pabasa. Ndaishanda paClermont. Mai guru akati alright. Ndaenda kuClermont. Apo mai guru azoya kuClermont. Aiuya nemakabeji akaitengesa aidzoka. Ndobva mai guru azouya. Mumwe driver anga ari painzi ndakangana zita rake. Akabva ati kuna Baba Timburwa, madi kuendesa mukadzi wenyu Bhonda. Pamangona wabatsirika nawo. Ndobva baba ati ndakuendesa pi? Mai guru kuBhonda. Vaenda kuBhonda. Mai guru aendeswa kuBhonda. Akabva arara one night. Rechimangwana racho baba akabva wakaenda wese vadzoka. Bati mai guru apiwa mubhedha. Alright. Rechimangwana racho vaenda. Ndobva akasvika mai guru ashaya. Mai guru ashaya manesi angati pakabva ati akabva ati munhu ashaya akabva ati kwenda kutora munhu kuBhonda. Ndasvika paBhonda ripi? Mira nditaure mai guru.
ndasvika pabonda kana muri maigurisha makataura kuti mainini wangu ndiachatora mwana uyu mutaura manesi ndasvika pabonda manesi akandii ndiamenini anga utauro uri mwana mudikistereki wakunochengeta mwana uyu mwana apa ari padhuze namai wake ndikati mwana unomuchengetera panapa pabonda ndikuunoriritira mwana tichiona kuti unomuonete sei mwana ndikati manesi mwana anoenda naye ndobva ndabereka mwana wangu kusara akati mukona kumonesa mwana ndikati ndinogona ndabva ndabereka mwana wangu bva naye kumba vatachengeta maiguru ndazoenda kubasa kwababa manesi akubonda akanditera kubonda kana manesi ari pandonyorwa kuti akazotera madheta ari kungoti mabhuku hazvidzimi zvirimo manesi akazondera kunyanga kwamangondoza ndasvika auya manesi atotsvaka padhiraivha wekuclaim ndiatimburwa ndobva waratidzwa ini ndandorumba ndobva wanoka zvikanzi tinoda kuonawo mwana akabva kubonda ndobva ndabuda nabhetu yawo mumaoko ndikamwana kawo mumaoko zvikanzi ari kutaridza kuti mwana muri muchengeta zvakanaka kipioni muchengeta mwana tikati alright totenda vandadzoka nemwana wangu mumba manesi aindodhura kudzoka kubonda ndagara vadagara mwana anambobvira arwara kana umbodii svika mwana akura kudaro akabva svika pakuroorwa mwana aroorwa vabereka vana vake 2 abereka vana vake 2 izvo gore rapere muna March ndobva kwanzi tati pachechi pabaguta ndokwanzi ngemuprofita baba Timburwa ndikupiwa mweya kuti mukadzi wenyani wekuti arupe murume wangu akarorei mukadzi ndichirwara ane marwashanje saka baba Timburwa mukufana kuenda kumba kwei pakabva mukadzi wenyu mukuru ndobva ati right apa tutara tese tiri muchechi makazara waro ndipo baba avadi ndobva aenda baba akabva anonoka kuenda kwasekuru kuya kuya akapedza waningi asati aenda rimwe day sonda chituracho ndikuvharira mbudzi baba akabva anifonera enda watambire mwana kubhazi arwara ndikati mwana wani because pachiwano chedu kana vanhu watinonawo hwana ngoti akabereka but kanzi wati mwana ukasvika kumhanyira kuti kamwana kadiki ndikati mwana ani baba kwai Betra ndikati ariwo kanzi hatuziva kaenda kudi kubhazi kumbira waroora kupe mukomana angu kuperekedza ndobva ndasimuka ndobva ndaenda kumuroora mudiki pamaini mashandi vandasvika maini vati mama wakomana wangu asati wauyawo wabashandi akatoripona mashandi ndobva ndaenda kwemuroora mukuru kwabheni vanditi maiona wakomana asati wauyawo tirongozako nemuroora mukomana akabva asvika kanzi ndikumbira waperekedzawo maipi kubhazi kata orit mukomana vandobvuma ati orit gogo andei ndobva ndafamba nemukomana uyawo takutosvika pekura pamunda pedu patino takuti pfurai paigara Mirimo ndiwa bhazi rakavhara tikati pe ndikati mukomana bhazi ratopfurai asi isusu ngati mhanye kana mwana adzikiswa tikusvika pastation ndobva ndamhanya nemukomana uyawo kusvika pabhasi so hapana munhu takubvunza mukomana wati pane padzikawo munhu here kanzi gogo andinombona munhu adzika orit vandati mukomana hambai ngemusiwomiri tenge tiamutoora uroro ati tete anaodinimba anaomona pamubhasi takatapinda ngemusiwomiri shuwa tapinda musiwomiri vandatenga yatema yangu vandafona kumuroora mukuru angandipa mukomana mainini halo mai ine bhazi raenda asi mwana anaomonapo tete anaomonapo asi vanhu vari pastation watoti anaodinimba asinaomonapo kanzi orit mai vandangouya ndasvika pamba ndakasvika mumba memuroora mukuru angandipa mukomana uyu maiti anyi mainini tadzoka isu munhu tamushaya maishiya isadza ndikataiwa mainini ndikasadza ko kamuzukuru kari kumba kangozobikirwa ndiwane kandoendoeni murume wangu Kirisha ndobva ndaenda kumba kwangu ndasvika pamala Kirisha angatopinda mubhedhu ndikati Kirisha kanzi gogo ndikati zvakurara pane magetsi rushenyi uya tiibike kanzi ewe gogo Kirisha akangoti gumbo pa ndakadzatwa masosi padara ndakupinda mba Kirisha vati gogo ndikati wekai uya ivheneke gogo pane munhare apo ndikati munazobvepi muzukuru andabuda nefoni yangu ndokuvheneka ndokona ati maikaoba uya vandatomudaidza ngezita Betra z maikaoba sit ndikati Kirisha chendaotoraurora kuti munhu ndandaotambira kubhazi adini auya se asudiniba asondidairawo ndobva Kirisha amhanya kotaura vakomana vayavo maika akabva auya nemukadzi wakava washanda mashadi namawilani vabva vauya vatototoseka naye Betra maikaoba ziya akabereka sechi vake akapfeka matracksuit ake mutrausi nechitopu ndobva wamutakura ndobva waisa mukisheni mangu zvakanzi maitite sei ndikati achatinoita chii ani tinounamata watoenda ukatende unamatise mwana vakwai ngataure baba angaenda kwamutare nerori ndobva vakomana vafonera foni kuna baba mwana auya saka kai baba nemwana matiri ndobva tati tiende konani tabvunza nawakomana kai mama atiende ko ndikati hambai cherumbo tofiti komada todi tionamatise mwana tava tati hambai kwagora kwamai bishop gora wakomana vati mama nemapirimire kwagora plus mai gora kaakira hatizomugoni saka tiendepi indandipa chanzi wakomana ndoti wana wakomana ndiwo waona baba wakwai mai hambai kwamajabi kati orit akapinda mukombi tese ndakati nini waroro wangu vafonera vasikana vakarohwa vari mudhuze mai yakapangana mai Mutsamwira tatorana newana wangu taenda kwatawa kuya kwamajabi kuya tasvika kwamajabi
takasvika takombereka musikana musana wasvika naye paumba pemuprofita uya majapi akabati naimi mwana asirwara bo zvandakataura murume enyu kuti ngaende kwasekuru ndiyo nyaya iripo basi hapana chirimboripo kana kuti pane urombwa kana kuti pane shisha kuti uende kwasekuru ikoko kuti sori ndakakangasa ndakarona mukadzi arwara samukadzi ari nemarwa shanje musapi yakamushamukenyu ndizvo nyaya iripo apa majapi akabatiti zvandakakutaurirai ndakakuprofita zviya sondapera musi weshingani akubvataura diti ndizvo nduti endai nemwana wangu svika ipora mwana anoita raiti vatangoti raiti tatakura mwana edu yatadzoka mukombi tasvika paumba takasvika paumba dzati 1 kana 2 sababa akabva kwamutare kwaipa vandosvika papinda mubedroom ini bhandara mubedroom mukicheni waroora vakomana vangu akabva ti mamarara ine waroora isapenda mudzimba dzenyu kana pazvanesa munotikuonera waraiti wanangu wana ndobva waenda ndobva ndasana waroora mukicheni nemusikana asudaira bavo yakarara makusenseni kadari gandore meshisi ndipfuse moto ndibikire muzukuru wakwenda kuchikoro ndopandipinda mubabhedroom none baba arimo urubvepi ndikatara dzakarora tufamba usiku zvemwana akataura kaisaka ndikati ari mukicheni waroora ndaura nawaroora mukicheni baba ndobva auya mukicheni kuya kwena ndati ndasanangurirai wote zvaakataura kai baba mandimuende zvamakataurwa ngemweya kanzi ahora ndobva ndatoenda ndobva apfeka butsu dzake akuenda kwanyamfina makweyakuya akabva nemukomana wani asvika pamberi vangu watora nakomana wari 2 vaenda baba meni megaba ndiitese ndobva wadzika kwasekuru kwanyamfinamo ini bva ndasara nawaroora nemwana utini mumba siri paumba tagara gari kuma 11 ndobva wasvika tikati hanzina sekuru svikai sekuru ati nyaya yako wataura iwe wauya nenyaya yako ndikuizwa chekutanga ndakagadzira tract yako ndoda $500 US uye naye apo wana wako ngauya $20 mwana newaroora wangu wese wabva waipana kwamai nenyaya yava ndikatanga iyi ndochizotanga nyaya yako yawanayo ko mwana asutaura basi zvikanzi endai mama yake mosvika muchara mapinza mama wake alright ndobva wauya vataura kaiti sekuru atitsvage mari zvino baba 500 muitoreni akava mhanya shwako kukwereta 500 iya wabva warara mangwana makuseni vawadzika waroora wese wana wacho $20 baba wacho 500 nembuzi mukomana mombe akaine mbuzi wadzika kwasekuru nyamfinama wadzika kwanyekuru nyamfinama kuya ndakandasara paumba ndobva uyu musikana apo akaenda mukicheni mopo wauya apo musikana baba akabva ati musikana tutaura asi batauraita musikana ati ndini mhaya yacho ndandadotora mwana wangu kuti mwana wangu ashungurudzika ari kuharare akandiwa hembe ndire ndoti saka ndarwadziwa mwana wangu achema 3 days ndikati mekura norwadziwa shora kwa mwana ati mwana mungadzimukura newana 2 akadiutorani mwana mudiki mwana ndandaka apa pachesta ndandagara nemwana apo kungwe ndine apa pachesta ndinozvoti mungadzimukura ndatutora mwana asira mwangei ndiupindura nababa ewo wabva wadzika kuya wabva wadzoka kanzi sekuru ati mainini asapinde pamukicheni angaromba kwake asapinde pamukicheni alright saka mukicheni muya mukomana mukuru anga akaisa mambeyo ake zvikanzi ati kirinai zvese zviri mwana kona mune zvinhu zvirimoba ndobva mwana atanga kututa mbeu iya tute mbeu vaendesa kumba kwake ndobva watsvara bva wagara mukicheni muya ndiri mumba mangu ndakandogara wati usapindepo wabva wagara iti wakadzika kwasekuru waipira ukadzika waipira ndikabva kuri kunzi hapanaba ndanzi ndiri pemombe 2 nasekuru ndobva atenda mombe 2 ziya padzadzika kwasekuru kai ndaripiswa tiwe ndakakurwa iwe maiguru achirwara saka zvakasara mweya zviya ndoshamuyenda dini handapiwa ndati hazvina basaba wemaendesa mombe zvanaka waendesa mombe 2 ziya adzoka wakabva wapedza almost ndopokana 4 days here wanoti waipira waidzika unongoita zvikanzi hatibati chinhu chamainini kana mugoma kana izvi amaini hazvibatwa ndisekuru yamai zvatete uyu zvisabatepo ende vanangonyararawo bamukuru ndobva nditi matarwa ndiwo zvinhu zvavataura hanzi zvinhu zvako zvisabatepo ugadzikubika mukicheni mukati ndazvinzwa bamukuru handisi kuendesawo zvinhu zvangu ba midziyo yangu ba kwai midziyo yeruto hwaya waroora ngoti yamaikura pasina makore mangani zvikanzi waroora ndowatora midziyo yaishanda mumba hora tagara musi wa17 apa akabva ati zvapera tapaiwa hanzi zvapera hora idzi tagara wasati wadzoka kechituka semunyambina makabva baba vati mai ndarwadziwa serenge ndikati ngei pai uyu mwana uyu apa mabheni angu yapa mwana aitwa ndada kuti ndore mwana wangu ngoti wamushusha abutsiwa hembe abva azobuda pamuroora abuda pamuroora tikaenda iwe mwana mwakapa mwana zara kuti Charles saka ndindakauraya mwana wako ngoti ndakatofunga kuti ndiwe murume wangu ndauraya muzukuru saka iwe murume wangu simuka uti muzukuru so uti mwana wako sori ngoti ndakauraya mwana ndikati baba mekura togouraya muzukuru wake chirudzii aiona mwana wake saka kana ndakauraya ndakachengeta chimudiki ndandonetseka ndiye bvisa mutambo achiuraya muzukuru ndikuziva kuti mai anovhumbamira mhuri yake saka mai kana ati kuraya wana zvikururewe kuti kwaive ndizvo zvataura alright bazi alright kaitaita nasori pasi ndarwadziwa ndagara paya
musi wa 17 April ndobva vatumwa samukuru Mary Mondiwa ndobva auya paumba. Baba ngatogara kudanga obva aswa pana baba pera mhene zvaubva vauya manje vese paumba zvikanzi Mary ndatumwa satimurwa ndaine yamfina mamunhu wese kwatimurwa damwana mukicheni ya maiguri. Kaiwe mataro wanzi unopindawo ndikati ndakudiwawo mukicheni umu. Kazi urudiwawo. Ndikati ndakabvunza kairi ndakudiwawo. Kazi ndikati right chana vanhu vadini wasvika 7 dzemanheru dzangu dzachaya ndiri kumba kwangu. Kumba imwe akatoti yapa iyi yamaiguru ndakaipurasisa ndikapfuririsa noti kana yakutsakara topfuririsa saka yakangoti iri pasi yangu pamusoro. Ndobva kwanzi 7 dzachaya manzi dzikai. Ndobva ndadzika ndisvike mukicheni mazara vanhu kuti ndefu kicheni yamaiguru yayo. Vanangogara paseri pedho. Ndagara paseri pedho sekuru nyamuna makagara pacheya bati ndakudaidzai vanhu ndine tsama yenyu wange mudzimu. Ininiwo zvemudzimu ndasingazviziviwo hanguba. Ndikuti kwai ndawerenga tsamba yenyu wange ige mudzimu. Tsamba yenyu wange mudzimu yatanga kuverengwa. Pekutanga handi makandi hamuna kundibata musheba kubhonda. Mayanzi ndikwati muhamaisandibata zvakanaka ba nditete. Mai tete ati ndakabva kubhona ndisina mai wangu ba ndaida maere ndasina muwe kwamandikonzamo. Saka zvese zvauti wanzi pekuti handa kuchengetwa musheba mombe 2. Pekuti makabva kubhonda ndisina mai wangu wena rudaba. Kai mai maere mupei mombe samukuru. Vakwanzi samukuru Mary Mondiwa mupei mombe vayapiwa. Vakwanzi vanasikana wapei mombe 2. Apo akadzika kwa sekuru wanzi sekuru akati timurwa wangu fana kushera wanako pfuma yako nekuti wakasengana mai wavo. Wakomana wape mombe. Anzi wapani muroora akapindura ati aiwa baba sekuru tingopiwa mombe sei. Babapo takarohwa baba akatibvisira mombe 4 pamwana. 1 yekuchatisa 3 dzekuroora. Mukomana mudiki ndizvo 1 yekuchatisa 3 dzekuroora. Mukomana namba 3 iwe wanowa muroora wangu 1 yekuchatisa 2 dzekuroora. Saka wakomana wapiwa mombe 4. Saka achatopiwa zvimwe mombe dzesekuru. Pai sekuru abati alright wakomana wakapiwa ko wasikana. Wasikana wale asatopiwa ba kanzi asamukana wapiwa mombe dzimwe. Saka musowarengwa tsamba yanyonge mudzimu. Kwai wasikana kuti mombe dzawo satawatora ngadzinyore pabhuku vadzanyowa. Wasvika palaini number 6 akabva ati mainini ati maiguru ako ati kwai ndakauraya ndimai wako kuti nini mainini mai wake akandiuraya akandisira ndure garo. Ndikatanga ndoti sheko ndure garo maiguru akasiwa ndure garo kupi. Ndakangonyara ndipakona zvikanzi laini yechi7 maiguru ati kwai mainini mupei mombe ngoti akachengeta wana. Saka wabva nditete murudei muda mombe kana muda mari. Ndikati no sekuru handigoni kudairai kuti ndiri kudei. Basa rakatomba munomeso hamuna kana mbereki wangu wana arimo. Ndiri ndega. Mama nditaura mune dara rakadai. Dadaidzwa wabereki wangu idini waiuya. So nditori 1 handigoni kudaira yakadaro. Ndobva kwai ngatisiyane nayo. Zvikanzi pane matawa aruti seri mumba. Dzinge matawa nyoro kwati mbwa dzinge matawa. Ndobva baunina abuda netochi kwauvheneka. Seri kutendera seri neumba kuti akawana usavarira noziwa kwakusunguna yako akatijere nezuwa. Ndobva tagara. Ndobva kwanzi uyu wakati agadadze mudzimu. Anga mudzimu washo waenda pedza varenga tsamba kare kindaidze mudzimu wanyora tsamba ngoti tsamba yanyowa mudzimu wabuda pamuroora aibva anyora tsamba saka wakera nemurume wake nemudhudhudhu wadzikane tsamba ipi kumba kwangu ndosaka ndakuerenga tsamba. Alright. Apedza kuerenga tsamba iyani. Saka uyu muroora akabva asimuka. Baba anga akagara pachigara majaya. Ndobva ndisimudze stove. Aichakese. Vati dhonzai baba udzisa pasi. Motobva ainyandu wenyu. Ndakandogara pakona peseri pedho. Vamwe ndatoenda kugona kundakafira wanangu wangu usina kundichema bovho ndakadzoka wandicheme vanangu nyandisiri pedho. Saka pakati vanhu bude kunze kwenda mumwe mukomana wamaiku wababa nguru Jeremiah akabva anditike bhenji nesaki zvino muruziva imi andati mai wai nai ndindiurayiwa sho ndaziva chacho shinyi ngemwe mangu ndakandonyara ndipakona pedho ndakandoti ziri pakona pedho pepa ndobva ndinguni kwenda wati budeyo kwanzi vananga vadzoke kwanzi vana vasatereba vada kuzochema mudzimu kana wakuya mai kana akuya kuzochema mai wavo ndobva wana wadzokera ndobva waenda amene kwako waguma pakwanzi vana kwanini bamukoma tsvagai mari mise dhizi titere vanhu vaendawo vangona kuda kugonda shwa nousiku uno baba mari angasema mabeni vasina kana imari bashuwa ndobva azomhanya kwatete amene patete ari pamberi patete guta vapia kwedhurazi vauya vanzi imari yedhiziri tikatoda bhurangeti nyowani ndozofukidza bhodhi kana takuya kani baba bhurangeti isvi ndikuti zvoripanje bhurangeti itsva nousiku saka muroora makavati maizvomutengesa mabhurangeti emusikana wenyu dai mabaini baba ngozobhadhwa bhurangeti zake ndakadatora makii ndikataya makii nemotoreri amabhurangeti ari pai ari mudining ndobva baba napa makii vatora bhurangeti riya
ndobva wakomana wamatisha vati mukoma mukasara makagara mushati kuzokuni sekuru kuti masara makagara muda kutambira mukadzi wemugombona itoteerai ambaitese ndipo mababa apinda motikana wakomana wanawaning'ina wake uri kukwenda saka tiri kwamatema pane pamwe paground rendegere kwai ndiko wakasvika kwai ndiwo mudzimu wati handasvika ndakudzokera manje ndokutora mudzimu wako waisa mubhurangeti petere wauya mumba wasvika pamumba papai motika dzakuya vananga wapinda wamira watambire mama wao ini ndatungoti ndega nai mwarimi izvo ndikuona asandazvona pamukati muupenyu wangu misodzi yangu yangodukurura sida ikoputa ndakana ndiri pakona pedhoo ndobva kwanzi wauya vateketeka murooro wangu ari mburangeti vamuti teketeke zvikanzi ane mudzimu vanzi ture nyapo pai vanachemai wasikana indaiwo ndakagara kudai asi wasikana nakuroona kuchema akomana handauzinasautaisa angu ba ndangoti nhai mwari dai kwaidza hapo ndotaura vabereki vangu zvandiri kuona panapa ina zvandikurira ndaita mudiki ndobva wachema peya wachema wabva wanyaradzwa ndobva kwaina sekuru ya wanekwatimbo watuda $5 ekuti wane bhodhi kuti mwana wao ndiwe here baba ari mari hanama vanguru vamusava ndivakabva ndatora mari ndobva apa baba $5 iya vangu vatakadongorera ndiye sekuru yakazoti mwatasiyani musudziwa basi alright wapedza vaitipe $10 ekuti mangwana tizochere guwa remufiwo vakatimburwa ndobva yabviswa $10 ndobva yaiswa vakwanzi tuda iyeyo mangwana tinochengeta mudzimu tinochengeta bhodhi tuda dish rekugeza bhodhi netauro neinei baba vati ndinozotenga mangwana mukadzi uyo angarumira wamaimaireni vati ewayo mangwana angonditengera wangondipa vakwanzi kojagi saka iye akamboti ndatsvendabva kwati wajagi variwa mvura kaikojagi rambodiwa mvura ripi paiko kana riri ramainini vati mainini makati musa asabatiwe zvinhu zvake vakanzi haatotenga mamuno wake jagi riya varatowa varapiwa amai mvuru yawo saka dzaku akabva tasika dzangu waiso kaidza 3 zvikanzi takaudzika mumba kwedu mombe dzaverengwa papepa dzatangani zvikanzi 7 zvikanzi ndakona mombe 7 na 3 nhasi timurwa baba akabva abvunzwa mombe ndingoziona here nhasi vati inini sekuruka handiziba mukomana kuti kaiwa adaira mushi kana iwada kuti pamwe moyo wese mombe kujana zingooneka 7 kana usaone pamwe moyo wese mombe hadzioneki bedzi baba mimi mwakabva adaira ticha vati tinotsvaga iwo sekuti ngotsvaga ndobva vakwanzi ingwai zvikanzi za 3 zvikanzi wamai kwangu hambai kwatoedza ndadzoka futi panaka kutambira mombe dzedu 7 zvikanzi mudanga vati kwanyangwana usimuka kuenda ndakamusa ndakagara paseri pedhopera aidzani baba wamutsa ina handigoni zvekutaura ba baba wamutsa ende mai wangu arikuta kuti aidza tsoma mai yangu ashanga isiso wangu aripanaaaaaa mai azvigadzira tsoma kana nezuva nehwani tsoka aisagidza kutsoma bamai yangu aangondiziroziwendiaisazi aiusangora baba ende mai kuri mabheni kuti muri mai kuri mabheni taura netaita zese nhono ndakutaura izi ndiri kunyeperai here tairara tese mufurati iyo furati yatairara namai kuri wangu yakatokiwa sona sekura basi yakaikiya ndibva ndati baba wabheniwe zvino zvauri kunyepera mukadzi nyaya dzese tiri kutauradzi daidza mukadzi wako ndimutaurire zviri kuitikazvi nezvandidoitwa ndidopfezva zvakanaka baine wadzoka mukadzi wacho wakabva uya kumba kwa anosvika mubaba akasvika tine pasage yangu yajiya pane pasage pakati apo akasvika bva agara ipapo adaidza ini nemukadzi wangu titu pamukuru ati ndimutaurire ini handichaponiba ndinatwa nembuya mabvudza hazvichaitiba handichararamiba ndomasvaka akatauriwa ini handii chete handa chimwe akafuti watini ndodaidza baba wabheni vetaurira mainini zvidoitika baba wabheni kutotaurira mainini rungwana rwacho ndimuka nditi baba wabheniwe mainini wamuisepi handidomuonaba utanga umuona utanga wakumuona pandakasimuka kandakabva ndaenda kumba kotaura utanga umuona urubepi kana muri mai kumabheni zvataitaura ndataura izvi ndataura kuti vese ndataura ndanyepa here
tonga hako kutonga kwaudondiita kubva kudhara tonga hako mune vanhu ndakurayabwa maoko angu aya mambalasa maoko angu aya maoko angu akachena aya ndakuraya munhu andina kuurayibwa tonga hako kutonga ndakabwitira wana ndakachengeta swati nokwasha nozukuru wavo chitema ndakagwita ende chipi handina kuita chitema kaidi maoko angu akachena musha ndakawara ndakabadwa nebhendi kawara musha ndima akachenda kutaura yoti makandipa mombe ona ndizvango ndiita kubva udhara ndizvango ndiita zvi wirirana taiwirirana tiitaurawo sezvo ndagamuchira munhu uyu asi ungotaura zvangoda ine ndandisingotauri nemunhu bandidoti wangu mudzimu wakanyora tsamba uri mudzimu wakanyora tsamba yakaerengwa ndisekuru uri mudzimu akanyora tsamba ndiwo mudzimu wacho mudzimu wacho akazosimuka pandasimuka uripi mudzimu hadizivi uripi pamudzimu wacho saka sekuru waerenga tsamba kunzani chari sungoziva ndeti mudzimu akavara sekuru zvese kunyambinawo chari sungoziva ndeti ndinotaura kuti chari sungopota itinyepera charisi ngaataure chokwadi ndiani akanyora asi taure chokwadi achazodzoka pano makadini zviitaurwa kuti painhingi ainyora ndiani akaya akanyora saka mudzimu muri kuti mudzimu wakanyora tsamba kai mudzimu ndo wari kutaurapo saka zvawakataura ndo zvakanyorwa papepa ndisekuru muzivise aizanipeni waperekina warowanda saka dzavainoda yepi hamuna umboierenga ndourawa tsamba idzi hamuna kuierenga ngatidaiso nyaya yenyika haimboperi because it's your word against your word saka chikuroti chinhu chikaichi endai panzano abvetwe kuti ndiye here mabvetwe kuti munhu ari kubuda apa ndiye here pamusoro ishangano ndautaura washangano ini ndandoti kana ari yemaiguru ndindomubvunza kuti ndini ndakakura here maoko angu aya akamuuraya here ndakungetidzwa kuti ndimaikuru wenyu chaiye kana kuti umwe munhu arikutaura bozi mimi ndatokukwati basa ramakaita kucheketa kamwana kazvavo shuwa mwana otaura charisiwe pamwana yumutende zvinodoramba asi goreretse charisiwe arugara ega goreretse zvino ndidomushaishirenyi zvatwara mwamuna ndidomushaishirenyi ndirutaura wada kundirambidza kuti nditaurawo zvandidosangana nazvo here iye wataura zvache asangana nazvo ini ndingotaurawo zvangu komombe dzakazibata dzakabata ndinoti charisi taura zvaungogutsikana ndinoti charisi taura dzaungogutsikana kumusha kwasu charisi unobhadhara nhatu peno zvetse zvawati utaura zviwe pena wapwere wangozviita asi dzangu dzadoenda neninyafaro unobhadhara nhatu right it's okay endai pasa kuti kana munhu akabhadhara zvakasaka taanenyaitwa pamfere changamira yes panhau yekuenda panjaa tofunga last time takambouya futi kake chitatu nhasi ndiani zita ndinoitwa ngonikomorai ndiri muzukuru wavo watimburwa pakutanga takamboenda kwamukosanjira nenyaya zvakare tikabva tikazoenda panachizozavanzaka mukaenda moenda kumba kwenyu isitozioni kwanzichi mukazoendai panze nenext day kuti tabva panze changamiri kwazi petakazoenda pekupesira apa zvakanzvinyaira apa ndeichokwadi achiremba takaona peunyazura wakati nyaira apa ndechokwadi asi munhu akaripo andi mombe dzakatoenda saka tichinenyaira dzakaenda dzaneinani inhatu pena tunhu nhatu wangopomerana dzangu inhatu dzidoenda nditi charisiyo chitaurira mukadzi wako uyu zvandidoitwa ndipo wadondiwara nditi charisi ndingokara newe
ndingogara newe charisiwe. Saka mombe Madziso angu nemuromo zvinoenda zvidofurika, wadodini hawo kuvhara, wagoni hawo wadodini kundivhara. Saka mombe dzenyu dzasara ingani? Pachinombe Meno ngawataura asi musha wese ndichapedza. Mushandiona shumba we, mushandiona. Musha wese ndichavhara. Ndinogara pano mukundo waNyamufina maine. Washaona. Ngatine makore ndidopfa ine. Wazukuru washazotuka guwa kuti sekuru imwe mndotikumira. Shekwa Nyamufina azvirowi. Wadongwara watsanangura ine ndine ndinokupfa. Ndiuye pano nditaure ndidourawa. Zvino wadongwara wataura kuti handiwo musha wese ndichavhara. Wapwere wadopfa. Zvino udoyo bata maoko zvauri mainini wangu mai wemusha. Udouya ere uiti mainini imwe matambudziko. Zvino mainini yo ndimabheni ere. Izi mombe dzaipiwa wana senhaka. Muri pwaire kana kuti mombe dzakapiwa vari benefit yamai wavo. Kwazi benefit yamai wavo. Ndini ndinotaura ere. Benefit yamai wavo. Ndine ndinotaura ere zvetsei zvicharisitaura chokwadi vanhu waonewo. Ini ndinourayiwa zvetsei zvandinezvoba. Ndinotaura bheni aripo, bheni webaba wako ngaataura ngeangutsika nezvaangokwanisa. Inene handine kutaura kuti ndinotaura Charisi yarufunga kuti ndiri kuda mombe dzawo, ndiri kuda mari. Handiri kuda mari eba, ndinoda kuti hama dzangu dzizive ndinopfa. Ndiyo mapfire ndinoita basi. Mombe dzawo ngawakare nazo. Nyamufina madzidozara ndiri wobuda pano ndiwotora mombe dzako ndikupani. Muye asi mushandifunga. Mushandifunga Charisi, wapwera wako washandifunga. Ndine mhosva ndinozviuraya. Ndinouya pano nditaura Charisi ndinopfa ndinonaka paini. Zvino muruti mwamuzviziva. Ndinonyara waindituma. Zvino Tracy wewe ndako paona ndoba ndimainini ndinoti azvitimba zvamurundituma zviwapwera wadoba ndimainini ngewangu, mainini udosenza undichengetero wangu. Zvino ndingokara pawapwere wanedzenyi. Zvino so ndatupinda petse. Murundivawo ere ndatupinda petse vandinga ngandandoona. Chikonzero ngechei? Ndinourawa Charisi vandinobva musheba. Tendeni hako wopfukunure uonewo zvandinoita. Hakuna ngono ere zvandinoitwa. Ndotaura mafunga emabvunzo onobika ukuya dziaisa zvingoni zvandondisiramo ndiparara ungondiramba uindibvunza ngenyi. Ungoramba uindibvunza ngenyi. Ine ndine ndati dofo. Zvekwa Nyamufina mazvirowiba. Pamusoro echangamire, pamusoro etsoka. Maikuri zvaarutaura ndakaura nemafungai. Mudzimu uyo akasimuka uyu. Inini pandakabva pababa ndakaenda kumba kwedu kotaura hanzvadzi dzangu. Ndiri kutoti hanzvadzi kuti ndokumbira ofu yekuti tiende kumba konzwa zvinotaura nyaya yemudzimu. Wakabva ndati mudzimu yakabva yati mudzimu wako ere miri yemumabvudza iwe ndokutashudamudzimu kama tingati ndokutasireni wao ndiri changamire. Wakabva kumba kwandakaberekwa inini. Rutawa maikuru atawa mai wako ndiyakauraya. Wakabva ndaomba kumba kwangu ndakaberekwa. Ndobva pakishini yamama kwamba kuenda kusina mubereki ba. Ino kwanga ndogara pasina pana wakomana kamkomana kanogara pano chikoro. Ndataura ngazi dzangu inini kuti ndio zvataura kuka nini tsamba yare no yemudzimu yataura yeye. Yataura kuti unapiwa mombe ndapo mombe ndikaramba. Ikataura kuti mai yako akandipa ndure gabo. Ndizvo zvataura mudzimu. Ndasimuka ndandotaura wabereki wangu kuti mai arunze ndiye akauraya ni. Akauraya maikuru. Handazangu dzataiva tishanda todino tozwe. Handazangu sazamba kumbira basa ba. Takabafona tofonanisa bhuku kotakwatangwena. Wana mabvudza wewe tirikona vanhu vari panapa akazara marori. Waruti wewe tauya nengozi usiya pamba penyu. Handezi yangu yakadera kuti sabhuku wanouya toda kuya kuonana handiyanyodzi yakaiputi taura toda kuya tionana nawo saka nanhasi tangosimuka kwatori kumba kwedu chirudzinyi. Sabhuku akabva ati hamupini pamusha pasina unga imbodzokerai vana mabvudzi auye mudini kutaurirani. Takangogara daro akabva ikomonya wakabva iko kwanyakanga waenda patombo tupa dzembe pane hanzvadzi yangu pane mwana hanzvadzi yangu panguru. Mudzimu bvashi pati ndida kubuda 5 days hanziperi basa ndabuda pawana wari pana peko mabvudzi taula pana nyari kana pana kujeu. Handazangu zikati vasi mukapiti foni wari papo
tiri panapa pamabvudza pacharisi mudzimu uri toenchana ndaubva pane mwana wenyu vanhu kwamabvudza pana rujeu kana nyari wangazagada pakuti ahoraiti yaende ipapo anakarani mama ngaende ipapo tozotsvaga pakaberekwa mhari agone anu ichamambiri pamusoro sokunga inini ndindakamangara nyaya iyi pana inini ndinonzi Andrew Chingobe ndiri hanzvadzi yeyu akaiswa zvinhu ripoti yandakapa panapa inini ndichimangara nyaya yangu ndichiona hanzvadzi yangu iri kudaiswa ndakati warume patimburwa bvisai zvinhu zvenyu zviri pahanzvadzi yangu ndofunga last time makataura mukati mukoma akasvikirwa natimburwa achisi timburwa achibvuma kuti zviri apa ndiri kuzviziva ngaauye panapa anga ari pano mukoma last time musi wa7 saka inini nhasi handizi kudobatsirikana sei kana zvinhu zvichiramba zvakadaiso pamwana wababa wangu ngawabvise izvi mukoma asara hana kuuya udzachariso nyaya dzako dzatiutaura una wani waunaya amene ndobatsirikana sei kuti wabvise izvi zviri apa aizani numeyo ngaiuye itaure nume acharisi muruzwa mai nyaya iyi payakatambira ndekuti murume wenyu wakaenda namukoma akanobhadhara munhu yematenda ndavo wakati zvinhu zviri apa ndo wakazvisa wanozvisiya akanari akaisa saka ndabvisa anari akaisa nyakuzvaakaisa makaisa matibvisa weta pandinda kupikisana nearutima yavo ndiakambo maisiri unobvunzei ndikuisa mudzimu wewe pane uwiri ndinda kuisai mudzimu here ndida kuisai maikuru here kuti aiwa ndida kuisai maikuru here kuti aiwa ndida kuisai maikuru here kuti nhasi charisi utomba munhu akatosiyana newe last time ari kundirambisa kuti nditaurewo kuti ndinopfaini wakabvuma iwewe kuti zveshuwa wakaenda awo ndino zvinokosha ukataura uku kuti zveshuwa zvinobuda pamwanawo ndezvekumba kwedu wakataura iwewe chokwadi chiripo varume ini ndakati mukadzi uyu ndewakuda pakuda uyu ari kubuda sikanokuda kwakira miri era yere yamukadzi wangu anoti kwazigezva kuti akaisana ini asi kukira mukadzi wangu saka iwe takazobvunza kati mombe yakabhadhara ukurei mombe takabhadhara kwazi mwana watakura mukadzi wako mwana watakura mukadzi wako mwana wangu watakura mukadzi wako sekepa ndatikoisa matongo ini matongo angu kweli ini ndikutakura mudzimu ndakatora nguwai matongo angu awinya musimba ini ndakataura kuti asi alikuya ndikaita kwani tabvuma kuti isusu mwana wemukadzi wangu inini twese wabuda mwana munhu kaika bhadhara ng'ombe ndabhadhara ng'ombe yawo muchipombe ndabhadhara nobvunza ndakaisa mudzimu twese mukadzi udo warenyi kunditora muchipatara udodini usiya manesi aionawo tangamire udo warenyi kunditora muchipatara udonditorerenyi dai udosiya manesi nehama zangu siona andidopamusheka imimi maini baba mai wenyuri akafa asi mai wenyu ndiarobuda kautaura ndizvo zvinondetsa kuti uyu murume wangu ari kuti akaisa chinhu apa akaisa muzvinhu apa zvipi iye munhu auti kwai ndi maudhi akamuraya maudhi ni mai wangu ari kuti mai wangu ehe saka ari kuti mai wangu unoenda kuna mai wangu zvi ewe ndiodondiberesa wakaenda kwedu mukasiwakaenda kwamamauna mai vangu vandataura here mambo vakandirafoya nemhamba vakati dzimutausiya pano ndinoenda ndega here miri yemutaura chokwadi iwe ndakaenda nemumaikuru tiri kutofarana nazo vati maisiwa nduru pamakaisiwa painduru yacho yegaro oregerako anokuda kutaura pamakaitaura kuti mainini ndaisiwa nduru charisi ndinomubvunza daidzani nhume yacho nume ngaiuyewe hai kuti makaisiwa nduru maikuru hazvine tsipa tinoenda inini ndinonzi Mildred Mabvudza asi ndiri mudzimai wekwakasu ndakarokwa kwakasu miri mwari apa wemunin'ina wangu mai wedu wakafa baba wedu wakafa
baba munini zvechokwadi wakaroora. Handidi kuita nhoroondo. Chiripo ndechekuti Tsangamire, kana pane zvinokwanisika kuitwa kuti tione chokwadi kuti zviri kuitika izvi ndizvozvo zviri kubva kuna mai Mabvudza, hapana nechakamboipaba. Nekuti munoziva kuti kuti ndipupure inini kuti mai vangu haana kuita, ini ndakanga ndisinaye azviiti. Asi zvinoitika ndezvekuda izvi, Mwari wekudenga haatadziba kuziva kuti chokwadi ndeipi. Tsangamire, mwana uyu Miriam, inini ndakashora kuti unogona kuchengeta wana, kuchengeta mwana iwewe saizi yako. Zvechokwadi akandishamisa mwana uyu. Unongoziva kuti zvimwe zvinhu zvinoti neseyo Tsangamire. Nezvaaita kana akazosvika pakuzoona mai vacho akazonga azofunga kuti ape mushonga wekuti Miriam anga anetswa nei kuna mai guru wake namai nini wake. Inini ndakatowanzwa ndinogara kuBulawayo. Ndaitowanzwa nembiri yekuti wagere zvavo vari vatatu. Ndine dofo here ndiri kutaura kuti ndinoberezwa. Nyaya iyi tataenda mberi asi takutoka Munhu arotaura hapo mandozo. takutoka mashure because nyaya iri apa ndekuti toti verify tione kuti ari kubuda apa munhu apa zvaari kutaura munhu ichokwadi here kana kuti manyeka hanzi. Saka kana munhu arikutaura chokwadi uyu it means kuti pakati penyu muri wairi pana kunyepera. Ava vanhu vari apa havasafana kuvauri apa. Kana mukadzi yakaurayiwa namai vemukadzi akamira apa, dzinza repamai vemukadzi akamira apa ndinofana kugara padare bondova nemunhu mwana wavo ndiye akauraya munhu kozi uyo mukadzi akamirira uyo mukwamba wakamirira apo kozi mukadzi kana iri ngozi iri kubuda hairipwi kwatimburwa inoripwa nevanhu vekumba kwemukadzi uyo akamira apo. Ndokwainofana kubudira ndokofana kushungurudza nekokozi ava where is the link yacho iri papi. Kuno vari kudoripisa vaitopira zvipo zvino vachitokuva, kuno vari kudai kuno kudai. Kana iri ngozi chaiyo chaiyo ngaibva yarongaka pakanganiswa pakati tinoti itwe zvakati ende vanhu vanofanira kuchitiswa vanhu vekudzinza namai mukadzi akamira ndova nengozi. Mukona pane nyaya zvi nyaya pairi kunetsa ndepekuti uyu ngaona paakatanga kutaura akutanga kutaura nyaya yekuti pandakaenda kunyafaro munhu akandiendesa kunyafaro ndiCharles nemukadzi wako mandirongera ndachisvika uku mbuya wakura mbuya kokuchita gemu vanenge vaine bvuri rengozi asi ngozi ine payo painonanga webvuri ndevamwe. Saka the full composition yevanhu vatikuda paka hainokwana ve dai racho riri incomplete because kana tiri kuti sisi mai mukadzi ndiyakaurayaka anofanira kuya itetsera unotodai muvanoda zadaro panyaya dzezvizvo izvi dzese ndabhadhara ini ndakafuma kuti takakanganiswa nani namai nini kumba kwamai avo tikabhadhara izvo tikabhadhara inizvo izvo. Saka pandizoti papa panotora kwazo ini ndakaenda naCharles ndakaenda nani ichokwadi here ndikubvunza mune mukadzi wangu kuti mukadzi wangu ichokwadi here izvi ndakatipa ndaturipa mahara here ndaturipa kuti inini ndakatipiswa kuti inini wakaenda nani wakaenda neni kunyafaro wakaitwa neni kubhodha sina kuzotirakira pa saka ndibhadhara pandabhadhara topapira pakatibhadhara ngombe idzi pana sakukuronga wendinotuma uri pano wendinotuma mwese kundofamba ndiye ndingotumawo handiendi ndegaba inini ndosaka ndati nyaya yedu iri pekuti tikakunzwisisa kuti apa chokwadi chaicho ichokwadi here chikubudapo ndikutenda chinhu wani inini chindikutenda kutanga kutenda zvinoizvi uyu wabuda wakwera kwaruko paro mafambiro zvazvo diki saka nataka kufamba tiri munzira wani unombona kuti kufamba kepapi
Ndosaka ndokuti kai inini handiti makaona musuwe handiti nhasi pane umwe arikwa ngaaburitse munhu avhete kuti munhu ari kubuda apa kana ikona kubvisa batobvisa kana atobvisa abvise munhu abatobviswa munhu aende kwavanofana kuende kuti munhuida muzvo rakete kuti handi kuda munhu ari kubuda apa muda pa mwana wangu ngaabviswe kana asini aende kwavanofana kuenda. Ndinoda uya pano nyorani pasi kushawachalizikana kuti nematongo ashawuyazve handiuyi Nyamusimba nendini ndidokusazve ini ndidokusa mandiona vanongwara vataura sorry changani yes ini pane akuda kubvunzwa paroti baba kuti wakwira ngori panapa isi wakwira munyaya hatisimo asi parozoda kuti rwadza ngekuti baba anoti wana ndio warungiti saka isusu wana hatisikoba takandofana na wana tisi ende hatipindi nyaya baba namaiba inonzi Bernard Timburwa isusu kuti kwaitipindira kuti wana ndio waruti ipapaura kuti bate because amati ndofana kuti wakwira ngoruzvizvako because nyaya zotirwadza isusu izo wakwira ndio warungiti saka isusu inini abodova tinyatsochesera kuti wana hatipindiri nyaya dzababa namai ende hatimo asi kuya kuzwawo zviri kuitika unorwadziwa asi but kana mai makambobva tombomukere kanoita sei masokatabatwai wana wanga waruzvidza wana toita sei pana pakazora kuti tibate uyu wakwere vari kutiti saka tinofanira kuti tinyatsojekesera ndinyatsochendesera kuti wana hawasi urimoba isusu wana tikungoteerera kungozwa mazvita ai Alright, ndosa isu dzataura kuti solution irapo yes tinokuda inini ndiyo mwana wamanyisi Lionda simanzani kuitwa nyaya nezvekutaurwa namai namaikuru mama kana vari muneshuwa nditi wakutaura kuti matongo kundimaimai nyorani nokupedza mushe kwatimboronyorani asi iwo vari kuti ndakaurayirwa namaudhi muomba ndinoenda nawani ndidoenda nawani kwete kwatimbura nekuti havana kureva nacharisi havana kureva kwatimbura wakaurayirwa kwamabhudha nekwambanga vanopedza nekwambudha ndingotongwa nemwana ere ndidoenda nawani ndingoenda nawani wakwere waisa warunditonga nyora nanu pasi handipedzi Nyamusimba asi mishana michana ndidoenda nawani kutongwa newakwere bambo anzani ndiani ni bambo chazi yawa nisi ende panza movie tisini kazi ende mulari panzo abvise chinhu apa ngachibvise chiende kwazvinofana kuenda kachienda kwamavhudza ka ngachibve pamwana Dojibondora tete Teachcatch MTV inokupa nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza dzinotyisa dzinofundutsa dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa kuti musarasikirwe nenyaya idzi munoenda paYouTube channel yedu Teachcatch MTV mondosubscribe ipapo musakanganwe kulaika pamwe chete nekusheya musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa Teachcatch MTV tinodzifamira Dojibondora tete